Chero wakaromba, Sekuru Tasvu vanoona, kubata kubvisa vanogona. Hama, uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson, ndepapi hatimboshaikwa. Sekuru vanoisunungura. Vakaromba nekuda kwesirivha. Sekuru vanozvisunungura. Vezvidhoma vanoda kusarenda. Sekuru vanozvisunungura. Ndiright nini ratoti kake chipiri tichisangana, handiti? Ehe, patakasangana makazouya kwaSekuru Tasvu mushure munge vabvuma kugamuchira kuti hauye muzukuru wangu, timboona zvakamira sei. Zuva ramakatanga kusvika zvakasonzi chii nasekuru? Saka ndakatanga kusvika tipinda mudare, sekuru vakatibvunza, vakati, "Chiiko chanetsa muzukuru?" Ndobva ndavatsanangurira nyaya yacho, mamiriro akaita eurwere, kutsanangura kwandakangokuita kuya. Ndizvozvo. Sasekuru vanoziva nekuona kutaura kwavanenge vangoita iwewe, sekuru vakanditi, "Aiwa muzukuru, ndinokubatsira, ndinokurapa." Ndobva vanditi ndiende pane vamwe sekuru vakanga vari panze vanoita zvekupa mishonga yekurapa. Saka ndakapuwa mishonga yangu inokwana kuita 4 yandakanzi ndinoshandisa kumba nemashandisiro ayo. Saka ndakashandisa mishonga iyoyo for 5 days. Ndichishandisa kekutanga ndakaita ndakachaya, ndakangoti ndakachaya semukosi uri chiri zvimagodo zvenhuku dzakange dzakaita kubatana, zvakaita kunge chicheni so. Dzakangoita kubatana dziri nhoko dzakaumbana umbana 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 umbana. Ndakachaya chipo chekuti dzakada kutozadza kana kuti hafu yechibhaketi, kuti chemba yese yakada kutozara, zvokuti zvakatonyatsa kuti koiniko zvinhu zvinongobva kupi mudumbu mumwe chete. Ende kuzviona singadye zvakawanda, asi zvakabuda mudumbu mangu. Ndichizonwa futi zuva remangwana, ndakatanga kuchaya zvinenge zvazvishoma kusvikira ndakuzochaya mvura chai chaiyo. Ndakunyabvunza kuti mudumbu hamusina chi hamusina chirimo. Tichizopedza 5 days, takabva tadzoka futi kuno. Tibva tasvika pane pandakagara pana vamwe sekuru vandakareferwa futi ipapana apapo, ndobva watipa futi mumwe mushonga, tikatonwira panapa. Asi waibvunzawo kuti ko zvinhu zvacho zvaasei, ndichivatsanangura kuti aiwa, zviri kuita sei, zviri kuchinja. Asi chasara ndichakati, chakati, chakati, chakati. Ndopakandipa futi mumwe mushonga we5 days, ndobva ndadzokera, ndobva ndanonwa. Ndanwa kudaro, ndakazoti pandakaenda kuchimbuzi, ndakangoita tunhoko tushoma shoma twekutanga tanga, asi kumwe kwesoko yange yatsvina yakanaka. Ndodhi rekutanga, rechipiri ndikaenda futi, ndikaitawo futi tunhoko, asi dzakanga dziri nhoko dzisina kuomarara sedzakanga sedzvaita pekutanga. Dzekutanga dzakanga dzakatoomarara kunge dombo, idzo dzichibva mudombo. Zuva rechitatu ndichiitawo futi tsvina yakanaka. Tochiuyawo nezuro pandakauya kunoku, ndakatoenda kusango, ndikanoita tsvina yacho futi, ndakaita tsvina yakanaka. Tochiuya kutamba tamba kwaita kunoita munyama pese pese. Ah, zvava kutoita kure nekure, kutoti ndinotokanganwa kutozva kutoti pane zvandinenge zvichiitika. Handiti? Kusvikirawo pari nhasi. Saka ndingakuti ndomamirira zvakaita panyama dzangu, asi ndichitaura ndichikomenda zvese kusvika nhasi, ndikuona kuti change yawepo and zviri kuchinja. Zvangosarawo apo neapo sezvinhu zvagara nenguva. Asi ndotarisira kuti haa zvinoita zvinoperesa zodzoka kwakaita masa. Sekuru wemunhu ari sei muzukuru? Haa, muzukuru ari kuchinja. Zvekuti semaonero atiri kuitawo nemaonero ataita sipekutanga, tiri kuona shanduko yakakura chaizvo, nekuti chanyanya kutiratidza kuti muzukuru akurwara, muviri wake aitanga kuperezeka, zvekuti tochaziva kuti chirwere marwariro akuita ichi chirwere rudzii, nekuti kana vazhinji vaiwaona vaiona nekupera nekuonda chete kuti munhu akuita sei, nekuti marwariro awo haasi marwariro ekuti waiona iwe kuti munhu akuita sei, ari kurwara zvakadai, asi waingoratidzwa nyama padzinenge dzichitamba dzichiita sei. Asi izvozvi hapana pauchatiratidza kuti apa kuita sei, wakungozvinzwira kure kurewo munyama mani mawo, asi kumaziso kwedu zvatichakwanisa kutoita sei semaonero ataizvita sepakutanga. Ehe, uye nemaudziro avanotiitawo, waiti wakaita tsvina pamwe pacho waichengeta vachitiratidza, saka ini ndiri kuona kushanduka kwakakura. Rimwe dambudziko kana kuti chichemo chamakandipa pandakauya ikoko rakanga riri dambudziko remari dzematare kana mari dzekuti murapwe kwamaienda nekwamuchazenge muchida kuti muende. Muchiuya pano paSekuru Tasvu makabvisiswa mari? Haa, ndinoda kutaura chokwadi chakanaka, pano hatina kana hatingotauri zvemaziga ariko, kana one zig yatakabvisa kuti tikwanise kurapwa. Takarapwa pachena kusvika nanhasi uno. Zvese zvikuitika zvikuitwa pachena, hapana chatikanzi tibuditse kana kuti tiite sei, kana kunzi mutengereza chaivo, hapana chatikatenga. Tiri kungorapwa yedu imari bhazi yekubva kumba chete kusvika pano, tikurapwa pachena. Vasekuru kazhinji vanenge vari mudare vanozopa vazukuru vavo mainstructions, ipai muzukuru wemushonga murape isoso. Muri kubatwa sei nevazukuru vasekuru vavo vari kukurapai, vatinoti mapharmacist kana tichitaura isusu? Munogona kutaura imi vambemberi, imi ndimurwere, muri kubatwa sei nevarwere vazukuru vasekuru? Isusu panapa apa, kana titori panapa kapa, sekuswera kwatakaita nezuro tiri panapa, panapa tinotonakidzwa napo, ende mabatirwo atinoitwa nevanasekuru ava anotinakidza, vanongotibatawo sehama dzedu, ende handina chandakamboona chandingati ndingachiti ndakabatwa zvakashata. Tinotofeela comfortable kana tiri mucomplex yekasekuru Tasvu. Izvi ndiri kubvunzira kuti kana paine zvichemo, sekutaura kwandaita, andamaza kuti sekuru vanenge vari mudare havazivi kuti vazukuru vavo vari kubata vazukuru zvakadii pari panze apa. Imimi kana musina kuzobatwa zvakanaka, hamuchachema kuna sekuru kuti sekuru hatisi kubatwa zvakanaka nevazukuru, maakuenda kusocial media. Saka ndoda kuti kana zvichemo izvozvo zviripo, kana musiri kugutsikana nekubatwa kwamuri kuitwa nevazukuru vanenge vapiwa mainstructions nasekuru, mubva manditaura. Inini changu kutakura shoko ndinoti sekuru, vazukuru venyu vari kurapa vanhu panze vamuri kuti itai so so so, havasi kugona basa. Aiwa, vanogona basa, nekuti vanhu vanoshanda navanhu zvakanaka. Inini ndo zvandakaona kusvika pandakatanga, nonga izvinezvi rava wiki rechitatu ndichisvika panzvimbo ineyi. Ini hangu hapana chandakaona chakashata, asi kuti vanhu vanotofadza vanhu. Kuti mukatonzi takupai mubhedha, garai pano, munotobvuma? Aiwa, panotonakidza. Munotokanganwa kuti muri kurwara, handitika? No, pakanaka. Regai tinzwe mainstructions kubva kuna mukoma vari kuda kumbokudhozaya, vatinzwe kuti nhasi chikamu chakamira sei. Right. Mushonga kuti anzi tikupei nasekuru Tasvu, anditi mushonga zvaunoita kana maunwa munono muchisanganisa kuti musazogarire pasi, then kana mapedza kuumwa tichakupai mvura inodziyira kure kure yekuti muzomwa. Iri bhaketi riri pasi ibhaketi kuti kana manzi maada kuutsa munozorutsira bhaketi. Mushonga uyu unobetsera kucleana system, utaura vakaita sekuru kuti mwoyo wenyu uda kufanira unofanira kugezwa kuti muite zvakanaka, ndizvo sekuchinja kuita miri wenyu. Tichakutambidzai mushonga kuti nemoyo. Wedzerai mvura. Vaya zvipotswa, kunyanya kune vanenge vakashandisirwa mishonga yechivanhu yekuroyiwa samaitikire sezvamamutema kusukuda kwaMwari. Saka mushonga uyu sekuru vakaudza kuti unge uchishanda kune zvirwere zvakafanana naizvozvo, udyiswa chero kunoshanda kubva mumabhonzo kusvika tongoti nzvimbo yese, muviri wese wemunhu, ndo basa rinoshanda mushonga iwoyo. Unopedza dambudziko iroro. Unovava handiti? Saka musazoita munoda kuvaviwa kana kurwadziwa kana kupora Kana nekupora. Kana kupora. Wamujera. Atanga dzimujera zvinhu. Wokana ukaunzwa wa zvako. Vangonzi kakakaka. Ngeti yogurt. Ah, plus havafamba kwakawanda. Hanzi ndakaenda kumaprofita 27. Yai. Ndakaenda kun'anga 11. Ayo maprofita 27. Maprofita 27. N'anga Nezvavaipiwa Ava ndo ikoko. avari kurangarira. Ndivo vari Alright. kurangarira. Kurangarira chete. Handiti. N'anga 11. Zvipatara havatauri. Yeah. Vatsika zvese zvemuno maHarare nezvine mbiri yekunzi. Nekunze? Saka zvemushonga izvi ha. Zvama vaijaira. Aiwa, kwete kubatsira. Kutobarapiwa. Vakaenda muzvipatara, ukaona chipatara chakupedzera chakunyora kuti this is spiritual. Ndakanyambokadza kugara spiritual. Because vangu vanditesta matest anosvika, ndakatestwa 5 barara ese manegatives. Ndikaenda paRed Cross pagavana manegative, ndikaenda parenyaro manegative, ndikaenda kuAruna Hospital manegative. Matest andakaita sofa, ndakaita matest 14 pakwangu. Shit. Ndikuchiti ukabva uku kuchipatara umbonotoya kuprofita, profita aitadza kuenda futi kun'anga, zvichiramba zvese kudzoka futi kuchipatara. Unenge wanore unovaziva kuti woita sei. Neweti neweti yako unenge uchi zvakawanda zvawaimba. Makanoweti. Zvawaiiswa zvakawanda. Musi wandinoti ndakufamba handifari, unofara nekuti unofara nemusodzi, unotazoinazva kuti miro unoita miro unorema, haupepuke, wozi pese tikatamba apa, tikatamba apa, tinoona kuti hazvitambi chikuwani. Unoona kunzwa pa5 pachitamba, hapari kutamba, ozwa hapari kutamba, ozwa kufana kutamba, kufana kutamba, hapari kutamba. Saka dai chero kadai chero munhu acho anorapa kumuti umunotodza kuti apa kapo kadai chero iye wanobvisa waya waya anotadza kutoziva kuti ndobvisa papi, because miri wese Utanga wakazara. Watamba, ende nguva yacho apanotamba aparwadzi, hapatomborwadzi kana kana saine kurwadza, asi zvichingopera zvingopera kuti zvatamba, obva wanzwa pain miri wese nekuti zvatamba miri wese. Umwe chete nemudumbu macho mune muchitambo kutamba kubva kunoenda kunomusaidi, kubva nemusaidi, kubva nemusaidi, kubva nemusaidi. Saka maimbofamba kumaprofita Pamuchivaudza kuti mune zvinhu zviri kutamba, ivo vaiti zvichii maprofita? Ah, mumwe nemwandava zvake, mumwe anosvika, iwe unosvika okutaura zvakutaura zvinenge zvitori opposite, asi manje iwe semunhuwo unenge uchirwadziwa, hapana paungazoti wewe zvaanditaura zvisizvo, ukachega zvandibva ipapo, wakuchitomuudza iwewe, wamuudza iwewe, iye akutoita senge ndiye aona zvinhu. Matanga kukuudza futi kechitu. Ndakafamba ini ndo makawanda imomo, nokuti pamwe utoita anokuudza zvimwe zvinhu kutoti zvitori opposite, izvo zvinova zvikutotamba wakatofuga mubaka zvikutotamba. Pakirawa ipapo. Asi kuti azvionazvo akutofudza zvimwe zvinhu. Wokuti ndasvika une problem yekurwara, but ndaona maoko enyu ane pfuma. Saka chamabata chioneke zvakachinja. Akutokuudzawo, akutokuudza kana kuti Islogan yevaprofita. Hakuna mataurisa, boko renyu rifambe zvakanaka. Zvakaoma. Hanzi zvinhu zvaitotamba pakirawa ipapo kamugomero. Zvitotamba, asi munhu azvo zvichadzozoita kupi? Hai, tinotenda nekutenda mudzimu yenyu naMwari kuti masvondo 3 amatanga kuuyawo panapa, murikutaura mega imi kuti ane shanduko. Aiwa, ende tikutotenda kuti ndokutopera kwazvatoita, handina futi kumwe kwandichafunidza kuti zvichapera. Hai, ndinotenda kuti zvatoperera pani. Enough is enough. Nguva yekutambudzika yakaita sei? Yapera. Yakapera, nekuti chakaita kuti inini ndizombofunga pfungwa iyoyo yekuti ndobva ndifanire ndakadai, ndobva ndifanire ndakadai, ndobva ndifanire ndakadai, pfungwa iyo yakamboka, saka ndo ndinotenda kuti ndokupera kwazvatoita. Ende kubva mauya panapa hamusati mapinda hatingati matare nasekuru kuti vatange kutsvaka kwabva nedambudziko kana kuri kubva nemhepo yacho? Aiwa, hatisati, hatisati tapinda. Vana chavati vataura. Nekuti sekuru vakataura vakati ndini toda kutanga ndakurapa, zvekutaura chakuzora mashoko vakuita takuzotsvaga takabva kupi takufanira, asi nekutanga ndakutanga ndakurapa. Zvino imimi semunhu munyama, tinoziva kuti kazhinji patinouya kumatare ka, chinhu chatonyanya kuda kunzwa muroi wedu uri kubva dambudziko. Imi masvika manje panapa, sekuru tazvobva wati ha zvina mamambonzwawo kana nembiri yavo kuti sekuru vanodai vanodai, wobva asvika wabva kuti ha muzukuru mbemberi, ini ndoda kutanga nako kurapa, zvimwe tozotaurawo. Makanzwa sei? Ah, ndakanzwa kufara, ndakanzwa kufara chaizvo, nekuti zveshuwaka, nekuti ukadai kutanga tsanangudzo kana dzimwe dzenguva futi paunopuhwa zvekuti ubatsirike, haukwanisi kubatsirika nekuti unenge uchifunga kuti iye munhu uya akambodai akazviitira, saka izvozvo futi zvinoita kuti iwe uda zvechikoro, saka ukatanga warapwa unenge wasimbisa, kana chero ukazozvinzwako zvinenge zvitonangana nebasa rese, nekuti iye basa ndingakusira kuna kuna sekuru ndani zvamaitira vanoita, asi chekutanga. Ende mishonga mukaipiwa kunzi endai munoshandisira kumba, muri kunyatsoishandisa chaizvo chaizvo? Nekuti vamwe kazhinji panapa ndo pavanoshandisa, ende inenge chivava, asvika kumba uku wotanga kuti "Ah, hai, mishonga yasekuru kai ndaita." Ah, chokwadi nesekuru, ndofunga inini ndanga mvura inopisa. Yainditambudza. Asi ndakanzi ndinofanira kubva chitombise chii, ndochinwa chese chopera kwe5 days. Asi Magnus musi watazoya kuno, mushonga wangu wanga wapera a day before tifika kuno. Nonga ndakatomuka ndikati kuna adzimai, inini munozwa ndisingadi kumwa mvura inopisa, asi pane chinonwa mvura yemushonga uyu watakadza sekuru ndinwa, ndakutofarira mvura inopisa, imbondisire kapu yemvura. Inopisa. Asi mushonga wacho wakanga watopera. Wanga wapera nezuro wacho. Ndakatoti ha, ndatojaira mvura inopisa. Ndipewo chi, ndipewo mvura inopisa, ndobva watondisa kapu yemvura, ndobva ndatomwa izvo. Asi mushonga wacho wanga watopera, kuti zvatomuka nomvura zvichibukidza nekurapa wandii. Aiwa, ndinotenda. Izvi tiri kubvunza zvichiitirawo dzidziso kune vamwe, nekuti vamwe vadango mishonga ida kudyiwa vari pachipatara, kungoenda kumba chete. Ha, imi mabva panapa, hapana kumwiri kwamakati rega timbofamba futi timbonowedzera? Seipapapa kutanga kwatakaita panapa, tinodaira kuti panotone wana madzibaba vaimbotishandira kumatireko. Madzimai chaivo ndakatoti adzimai iye zvino mamira azvakaita, hatisida kuti tisanganise zvinhu. Kumaprofita takaenda, vakaita zvavakaita, saka isu iye zvinezvi ngatimbomire nechinhu chimwe chete. Kana chero kunopfugama pari nhasi, hatifanira kuenda kunotsvaga pambuzi, nekuti hatizive kuti kupfugama kwatinoita zvichaita kuti zvivhiringidze zvobva kwatiri. Saka isusu ngatimbofokaseki nechinhu chimwe chete zvokwasekutasa. Ndoini mashoko andakataura nemukadzi wangu, iye akati ndozvitofungawo kana iwo amai vangu vanovasekuru vangu vakataura saizvozvo kuti iye zvino izvi kubata chimwe chinhu, fokasai nechi nenzira imwe chete yamatora yekwasekutasa, toona kuti zvinomira sei. Ko pari panhau yechikafu apa, mukudya here? Ya, iye zvinezvi pachikafu ndawedzera, nekuti ndanga singadyi chikafu. Sadza randaitodya rekamwana chero, asi iye zvinezvi ndikudya. Hayi, ndawedzera, ndawedzera nekuti ndakubudisa tsvina yakanaka, because apo ndaibudisa tsvina.